asine vasikana ngatimbotaurai. Paya paya paunenge wabata girlfriend yemurume wako, wobva waenda woenda kunorwisana nayo, uchiirova, woicheka vhudzi, woicheka hembe, womukurura, womusiya ari musvo, womutama picture. Munenge muchimbotsanwa kuita sei paya? Plan inenge iri yeicheko chaiko, yekuti akanyengwa nemurume wako. Ko munodi kubata murume uyu, mumucheka bhurukwa, mumucheka vhudzi, mogwa naye stereki. Nokuti uyu murume uyu ndiye akarembedza makumba ake matatu achiti chowa, chowa, chowa kunonyenga munhu. Murume wako ndiye akaita disrespect hombe yekukusiyamba, the highest level of disrespect, kuenda kunonyenga mumukadzi. Asisi vakadzitongwa tichida kudzurana vhudzi pachezvenyu. Why? Kose musingabatane nemukadzi uyu anenge anyengwa uyu, munyatsorova hure renyu zvokuti dhukurova murume iyeye zvokutodaro, nokuti ndo benzi. Hamheno vasikane, ndongona sekuti dzimutumo kwacho kushandiswa kungoitiswa nevarume ava isu, tongovengana, tongorovana nokuda kwevarume, nokuda kweivo vanhu vanenge vaita zvinhu zvavo, afamba kunonyenga munhu ende anenge achitonyepa asvika ikoti mukadzi wangu akafa, kana kuti hee handichatomudi, kana kuti hee haachandinakiri, kana kuti hee haachatombodi.